pane nyaya yandiri kusangana nayo panapa iri kusiririsa iri kunzi hi CCJ, my sister was admitted nhasi kuHarare hospital. That place yaipa she was overdue, so aendeswa from local clinic. Hanzi vanhu vari kungozvariswa vega mutoilet, vamwe mucorridor. Hakuna ari kuvatarisa kulabor ward, hakusisina rudo. Vanhu vanoshandako hameno kuwandirwa here or what, but ndarwadziwa shuwa munhu anosvika pakuzvarisa ega muhospital pane ananyamukuta. Ndizvo here maZimbabweans? Ndo nyaya yaari kutaura yandiri kuona panapa achisenda message kune uyu anoitwa Ningirikeni, anoitwa Jeki wepaNingirikeni. Zvinhu zvinoita kakubata cause these guys vakunoona munhu vari kubudisa mavoice notes achinzi tashare 100 iwe ndakupa 150 iwe ndakupa mari yakati. Tine situation yakadai so muzvipatara. It's very sad kuti kana unoona vanhu vachiita zvinhu ameno mamwe lifestyle acho vanenge vachida kuzoraramawo vanhu ipapa. My son zhinji ameno zvanonga chingoitana vachitobrag about zvinhu zvinenge zvichiningira, but zvinhu zvisina kutombomira musho. Unoona mwanga achifamba achitoti hey isusu Ningirikeni huchi, vamwe vari busy kutoimba kuti 2030 anenge achiripo 2030 ine situation yakadai so iripo iyi. That side rinonga rigadziriswa, and macitizens eZimbabwe ndo pamwe vanhu munofanira kupusha ipapo. Handiti mukuti huchi ngaombosvikawo kuchipatara, musangomhanyira kuti huchi kuroad chete. Kuroad itai zvamuri kuita izvo, but kuchipatara futi ngatipinde. Huchi wacho ngaosvikawo kuchipatara kwashata, kwete kuti kungomhanyira kungoningirikana kungosimbisa 2030 Ningirikeni kune situation yakadai so kuchipatara. Anyway, ndokuripo nyaya yacho iripo. Ameno kana mimi makambosanganawo nesituation, ndachikukumburisa kuti ukwanise kushare kuti kana wakambosanganawo neyako situation muchipatara imomo yange yakamira sei. Tell me in the comment section.